Inini ndinoitwa previous kamonera. Muno matiri munharaunda munoitwa muTrafalgar munotonga. Dambudziko randiri kusangana naro pamusoro pemwana wangu nderekuti mwana wangu ane mafitsi. Zvaine mafitsi, mapiritsi aanomwa anoda chikafu chakawanda. Zvaanoda chikafu chakawanda, inini handina kwandinokwanisa kuchiwana. Ndanga ndichibatsirwawo nevamwe vemuchechi, ndinopinda Roman Catholic. Asi iko zvino izvi unoona kuti vanhu vakaomerwa, rubatsiro rwuye rwarushoma. Saka iko zvino izvi dambudziko randasangana naro nderekuti mwana wangu apera zvaaita kusvika pari zvino. Chikafu chiye handichakwanisa kuchiwana. Kuti ndiende kunoshanda hakuna kwandinokwanisa kushanda nokuti hakuna kwandinokwanisa kusvika nemwana wechisvikomuradzika sezvaari. Rimwe dambudziko zvekare randiri kusangana naro nderekuti mwana wangu munhu anozviitira mabhurugwa ake. Mwana wekuti ndinotarisira kuti ndikakwanisa kuwanawo mapamba ekuti ndikwanise kumupfekedzawo. Uyezve ndikwanisewo kuwanawo kana pakatisunungukewo pokuti ndikwanisewo kugarawo nokuitawo mapurojekiti akasiyana siyana kuti ndisarambe ndichikumbira rubatsiro kuruzhinji rweZimbabwe. Ndanzwa muchitaura kuti muda kuti munge muri pakasununguka mukaonawo pakasununguka pekugara. Pano pamurikugara pasi pamba penyu? Ndinotenda pasi pamba pedu, pamba pandiri kutochengetawo. Saka iko zvino zvindakatarisa muridzi wemusha akauya akasvikogadzira musha wake sezvamuri kuona izvi. Pakanga paine tuchibago tukanga turipo, tukabva tukasvikobviswawo zvekuti iko zvino tuchibago twacho hapasisina. Pakuti ndinotarisira kuti ndandakatarisa kuti ndichawana chikafu, hapasina pakuti ndichatarisa kuti ndichawana chikafu. Saka nditori munhu ndakatongoomerwa. Manga makarima kuti munge muchiwanawo chekudya nekubatsirikana. Saka chikafu chaanodya chikafu chakaita sei mwana? Machiremba vakati chii? Ndikuona kadhi rake riri panapa. Machiremba vakati chii? Vakati anodya chikafu chakaita sei? Machiremba vakanyora mukati mechikafu chaanofanira kuti awane. Nokuti pari zvino izvi vari kumbozamawo kumubatsira kuchipatara kunoti hospital nePlump Nut. Asi ndikuona kuti Plump Nut yacho iri kubatsira hayo, asi mwana haasi kukwanisa kuti achidye mwiri wake, ari kungoramba akaderera. Ndofunga iko zvino izvi ane 7.5, asi pamakgs ake anoita 10 kgs. Ane 7.5 years dzekuberekwa? Asi ane 10 kgs pauremu wake. Zvinova kuti pari kushota kudya? Hapana. Baba vemwana vari kupi? Baba vemwana uyu vari kwaMutoko. Takasiyana maringe nedambudziko irori zvekare, nokuti ndakatarisa uyu mwana wechipiri pahurema. Saka zvabata mwana wokutanga achiparara achizobata pane mwana wechipiri, ndo pakapinda kunetsana. Chibva tasvika pakusiyana nababa vemwana. Munorevera kuti makamboita umwe mwana ane disability zvekare? Tinotenda. Achibva ashaika? Tinotenda. Saka yamwana wechipiri? Mwana wechipiri. Dambudziko riripo nderekuti hama dzacho dziripo kwaMutoko zvekare pamodzi ndo padziri paGrowth Point. Asi kubva pane mwana wekutanga padambudziko repakutanga, hapana kana umwe chete anokwanisa kuti asimudzewo ruoko achitambanudza kuchengeta mwana. Ndofunga mwana uyu tete akakunetsana vakanga vari kumusha kwaMutoko. Baba vacho vakatakura mwana nekondisheni yake yaari, vakauya naye kuno vakasvikosirawo sisi vacho vari kuNgoni. Ndoko vakasvika vachidhamba vane vacho vavasiya varipo. Zvichireva kuti vainaye ikoko vakakundikana kuti vamurapise. Akanga asina kati. Ndakatozotanga kuti ndimurapise ndichitobatsirwawo nevamwe vangu vekuRoma kuti mwana atange kuwana mushonga, atange kurapika zvaari nhasi. Saka rimwe dambudziko riripo nderekuti anenge achida matanda anozviitira. Saka pari pachida zvakaita semapampasi nechii? Anoda mapamba nembatya dzake dzekupfeka. Uyezve mushonga wacho haunyatsowanika kuchipatara, kunenge kusina. Saka izvezvi muri kurarama sei? Chikafu muri kuita sei? Mataura musi kuenda kubasa ende kashoma kuti munhu abvume kusara nemwana kana muri kuzvifambisa sei? Tinotenda nokuti munharaunda ndanga ndichiti nyangwa vamwe vandakakomberedzana navo akandideedza kuzoshanda. Vamwe vanoti ndikasvikawo wotarisa kondisheni yemwana, wotaura kuti ndandafunga kuti undishandire, asi mwana wako nezvaari hazvigona kuti undishandire. Chirikidza kudzokere kumba, anokwanisa kupinda mbondipo kana bhari sipo kana ingave shuga ndodzokera kumba. Saka zvinhu zvakatongooma. Muri kungozvinzwira nekuzvionera mega muri Zimbabwe. Ngatitei rudo ndo rinodiwa. Dambudziko ravinga mumwe chete wedu mangwana rinogona kuvinga iwe zvekare. Vari kuchema kuti dai vawana rubatsiro
nokuti mwana awane chekudya. Iko zvino vari kuti havana kuvari kushanda, vari kuti havana munhu wangakwanisa kuti wangoisira mwana chido chekushanda, vari kuti chiripo. Asi munhu akaona vane condition yakadai anobva ati ndakachida kupa basa asi handina zvatokwanisa kuita, kurarama chaiko vari kuti kudya pane pasina chekudya. Mwana ari kunzi ane makore manomwe kubereka kudza 7 years asi achirema uremu 10 kgs. Zvino asingange zvichitarisirwa zvakuda rudo rwedu tese tinge tichibatsirana kuita muonera pamwe kuti tinge tichimubatsira. Sekutaura nekukurukura kwatamboita navo havana nhare dzavainadzo, munotibata panhamba dzedu dzeCommunity Radio Harare kune vanenge vachida kubatsira, vanenge vakasununguka kubatsira chero nerubatsiro rwatinaro kuona kuti amai nemwana vakwanisa kuti vange vachirarama. Sekunzwa kwamaita zvanzi baba vacho vakapatsanurana navo, vakasiyana naamai vavo mushure mekunge vaita mwana wechipiri zvekare ane disability. Varume ndio matambudziko atiri kusangana nawo ekunzi tikwanikwa tichitiza madzimai edu nekuda kwekuti tinge taona kuti vana vane madisability. Sekuziva kwese kwatinoita hakuna anoda kuzvarwa aine disability. NdiMwari vanenge vasarudza kuti zvibude zvakadaro. Vabereki tiri kwanikwa tichipatsanurana dzimba dzichiparara nekuda kwekuti tikupomhana kuti zvimwe kumusha kwenyu zvimwe kumusha kwenyu. Makambosanganawo nematambudziko ekunzi hama dzemurume kana kuti dzingava dzinyu vachitaura kuti pane zvamakaita kuti mwana azosvike pakudai? Ndinotenda iri dambudziko ndakasangana naro pane wekutanga rokuti baba mumba chema vaitaura kuti isusu kwedu hakuna urema uhu ndofunga mamunofamba muchipinda muchiita mabasa mune zvamakasangana nazvo kuti mwana azosvike pakuremara. Ndokutsanangura kwavanoita. Ndinotenda zvadaro mwana Mwari wakatora mweya wawo mwana akaparara. Urema hwechipiri wazobatira mwana kumusha kwake. Wabatira mwana kumusha kwake. Tinotenda ndobva vamutakura akadaro nourema hwake ndobva wauya kuzondisira zvekare. Munoreva here kuti paakaenda kumusha kwake anga asina urema? Tinotenda angatozvarwa zvakanaka. Aiwa, mwana akaberekwa zvakanaka, akatosvika nguva yekutaura, akasvika nguva yekufamba, akatofamba. Asi nauye akanyanyonesa ndeyekuti pakaparara wekutanga munombogozivawo kuti mumamisha muno zvinoitika zvakasiyana siyana. Tiri kungozvinzwira ndumamira akaita dambudziko ratinaro kuno musha weNotoni kwatiri mukati mezuva ranhasi. Tikada kubvunza ipapo kuti tine maCouncillors, tine maMPs, tine vesocial welfare. MP wedu wemusha weNotoni vaHonorable Temba Muliswa makamboita wero effort kuti musvike kwavari muvapire nyaya yenyu kuti vanzwe kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Nekuti sekuziva kwanoita vaTemba Muliswa vane maprojects akawanda vari kuita ekubatsira vanhu musha weNotoni. Mamboitawo mukana iwoyo. Ndinotenda ndabva nemwana nokuti mwana anogara akaadhimitwa. Ndabva nemwana pachipatara paNotoni Hospital. Vakanditi mboendai kumaofisi aMuliswa anogona kukupai rubatsiro kuti mwana agone kusimuka kubva paari. Ndakaenda kumaofisi aMuliswa mfunga mukavhura bhuku remwana dzirimo phone number dzemusikana ofisi yaMuliswa. Anaitwa Chipo Musukutwa. Tinotenda. Ndasvika ndakasvikomuona ndikati ndine dambudziko remwana wangu. Mwana wangu ndabva naye pachipatara. Asi machiremba ati ndimbokuonayo muonewo kuti mungandibatsiriwo sei. Ari kunzi ane chikafu chokuti chaanogona kuti awane. Akachiwana chikafu icho chinogona kubatsira simba rake kuti agone kuwana simba munyama yake, chinogona kumusunungura. Nokuti chiremba ari kuti akashiva chikafu icho chomuramba muchigara muchipatara nemwana. Musikana akandipindura akati mambogoni kwakansera here. Ndikati ina handinobva nekwakansera asi ndabva nekuchipatara. Saka chipatara chati ndiuyewo pano muedze kundibatsira. Musikana akapindura akati rubatsiro rwamungada kumwana wenyu nderupi, nokuti kana takatarisa imweni mumba mekuti muri vangani. Ndichibva ndataura zvikanzi tikakupai 10 kg yehuku nekuwanda kwamakaita munoidya mazuva mangani. Ndikati inini zvokuti ndichidya mazuva mangani chandiri kuda rubatsiro rwokuti ndigona kubatsirika nemwana wangu kumba. Zvikanzi isusu tinoti tange maenda kwakansera, kana mabva kwakansera kana musimabatsirika zvakanaka mosudzuka kuno zvekare. Ndichibva ndangobudawo nemwana wangu, handina rubatsiro rwandakawana. Ndichibva ndabuda ndichiuya kunokumba. Ministry of Social Welfare ine zvayakamboitawo? Ndinotenda hangu ndakakubva svunhu radarika iri. Ndabva kuSocial Welfare. Social Welfare yakati dambudziko renyu tarinzwa, asi pari zvinezvi taakutarisa kuti pamakagara pakasununguka here, pakuti munogona kuwana project yekuti muite here makagara nemwana muripo panzvimbo ipapo. Saka ini ndakavapindura kuti pandakagara hapana kunyatsosununguka, nokuti mukatarisa pano pakabhembwa chibage chakatemwa
saka zvekuratidza kuti uchaziva kuti uchiri kuraramapo here kana kuti havachada hazvina zvandichaziva nokuti vanhu vakasvikogadzira musha wavo. Chiregedze ndibvaona kuti ndingazvifambise sei ndomabatsiro andikaita kusocial work ndibva ndasvikowana nhumbi dzandakawana ikoko. 0784752757 ndo namba dzedu dzeWhatsApp dzamunotibata pano paCommunity Radio Harare. Chirongwa ndichocho kabandiko revakanamara disability constituents, where we look at issues that is to do with disabilities, issues that affects people and parents of children with disabilities. Also look at their success stories. Asi mukati mezwara nhasi tikuona tese dambudziko riri pano, machallenges ari kusangana naamai nemwana wavo, matambudziko ari kusangana navo nezvose zvavakurukura. Kune vakasununguka kuti vange vachida kupa rubatsiro, vachida kuvabatsira, munotibata panhamba dzedu dzeCommunity Radio Harare. Munogona zvekare kundibata panhamba dzangu iye ni mushamarari wechirongwa chino bandiko revakaremara disability constituents. Zita rangu ndichitwa Nyasha Nhau. Munondibata pa 0713 749 248 0713 749 kana kuti pa 0776 825 654 0776 825 654 ndidzo namba dzamunondibata. Havana runhare kutaura kwatiri kuita kuno kuti tisvike kuno kunzvimbo ino yatasvika kuno paita dambudziko tingadai tasvika nguva iri pasi patiita dambudziko rakakura kuti hapana runhare paito vanga vane chido venharaunda vanga varipo vazovabatsira nerunhare kuti tinge tichikwanisa kuti tinge tichikomunicata navo. Ngatiti tinge tichibatsirana tiri pamwe chete kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira zvese tinosama maoko aMwari. Chiri kudiwa ndechekuti mwana akwanise kuti anga achiwana chikafu chekudya, mapampers. Amai vacho vari kuti vari kudawo empowerment, havasi kuda kutorwa secharity kesi, vadawo empowerment kuti vange vachipuhwawo kuti vange vachitawo basa remaoko kuti vange vazikwanisa kuriritira mwana wavo sekutaura kwavamboita kumashure kuti vange vachiita matambudziko ekuti vakada kuti vakawana basa munamubvati anoda kumwana wenyu handingakwanisa kuti ndinge ndichikupai basa hazvichaite ndikupei. Ese matambudziko mbofunga dai wanga uriwe une dambudziko rakadaro uchinyimwa basa uri kurarama sei. Ngatibatsirane ipapo muri Zimbabwe kuti tinge tichigadzira dambudziko iri tiri pamwe chete. Dambudziko iri harisi ravo vega, harisi reCommunity Radio Harare, idambudziko renyika yose yeZimbabwe. Rano tinge chisamusoro pamwe chete, chionana pamwe chete, tichinopendera chirongwa. Mune mashoko ere mashomanini amungadi kutaura kune vari kuona chirongwa chinochi? Tinotenda hangu mashoko mashoma andingada kutaura hangu ndeyekuti ndinongokumbirawo kune vanenge vakasunungukawo kuti vakandibatsira, handisi pakungoda rubatsiro kuvanhu asi ndinongodawo rubatsiro rwokuti kuna akasununguka akandibatsira kana nechekuti ndiite nemaoko angu ndichichengeta mwana wangu, nokuti ndinogona kuva narubatsiro nhasi runodarika mangwana nechida rubatsiro zvekare. Saka rubatsiro rwandotesa ndokuti ndikagona kuzvibatira nemaoko angu zvinhu zvinogona kundibatsira zvikuru. Ndorubatsiro rwandiri kunyanya uchema zvangu zvakanyanya nokuti rubatsiro handidi kushora nanchiwana mukereke rangu reRoman Catholic ndinopindira muno Norton pano Norway Holy Spirit ndo pandinobatira ndiri. Parish inonzi Norway Holy Spirit. Tinotenda hangu mukereke mandiri vari kutibatsira. Ndofunga neuche yaanayo yaakatengerwa nababa wepasenda pedu vanonzi Father Chiduku ndo vakamutengera uche. Paaipisa magumbezi ipapo vamwe vangu mukereke vakaita nama rimwe chete vakandibatsira. Akadzokorodza zvekare kupisa magumbezi iwayo panguva yomwana wokuti akanga achine simba, akanga asati asvika pari nokuti paari apa ari kuenda achidzikira zvishoma. Tinotenda zvishoma. Saka tinotenda hangu ndikawana vanondibatsira, uyezve ndikawanawo vanondibatsirawo kumhuri yekwameja iyoyo maererano nemararamiro andiri kuita kuti vakatakura mwana vakauya kuzondipa mwana ari pakondisheni yakadai. Tendoke kuseri kwacho havanogonawo kuti vagone kunditsvaga pandiri tigone kubatsirana pamusoro pemwana. Ndichirarama kudai ndiri kutorarama ndiri mumaoko evamwe vangu vechechi, ndo vanotobatsira kuti ndaenda kuchipatara vanditeerawo nechikafu, ndaenda kuchipatara vaya vachizoona vana kuti vana vamukasei vari panopamba. Saka ndikawanawo vanondibatsira pamusoro pemhuri iyi kuti ndizive kuti vari kufunga sei. Ndikavafonera pamusoro pemwana kuti mwana akadai, baba vacho chaiva vanyakubereka vanopindura vachiti kana maonawo zvamawanda kunotoonekoko munongorasa. Saka zvinhu zvakaoma zvokuti handingagona kurasa mwana kuti mwana aita chirema, uyezve handingagona kutakura mwana ndichinovapa nokuti mwana aita chirema. Mwoyo kubereka wamai ndinoti mwana wangu ndichengete ndiri panzvimbo. Saka chandinongokumbira chekuti ndikakwanisa kuwana rubatsiro rwokuti ndibatsirike nemwana wangu tichengeta mwana wangu, Mwari wanoita zvakanaka. Ndo chikumbiro chandakatarisana nacho, nokuti baba vemwana wevapenyu vanotofamba havana pavakaremara mutano kune zvese.
Saka iko zvinezvi kana kuti waziva kuti mwana wangu mupenyu here pari zvimwe zvaari kudii. Ndofunga ndine kamwana kangu kari apa kari kutoenda kuchikoro ainaye kumusha ikoko mwana anga asingaendi kuchikoro. Asi kuenda kuchikoro kwaari kuita ari kutobatsirwa ari mukati mekereke imomo. Ndomune matendero okutambanudza ruoko kuti mwana wangu aende kuchikoro. Iko zvinezvi ndikatarisa mwana mishonga yake haina kukwana anofanira kuti amwe. Mari yacho yekuti ndimutengesere mushonga hapana. Saka zvimwe zvinoita zvekare kuti nyama yake irambe yakaderera kusvika pairi nhasi. Saka ndinotenda kuti ndikaona rubatsiro rwokuti ndigone kubata nemaoko angu ndichiitawo icheno chicho mwana wangu achirarama mune zvakanaka. Uyezve mukati memhuri vanhu vaidze kundibatsirawo kuti vazive kuti vane mwana wakasiya wadhamba mumoto. Mwana uyu ari kutambudzika haana rubatsiro ari kutobatsirwa nemhuri yeZimbabwe asiwo vari vapenyu. Ende vanhu vanotofamba ndikatarisa sekuru vacho 5 mudzinza wamutori nevanhu vakawanda zvikuru. Asi nekuwanda kwa hamuna kana mwe chete ari kwanisa kusimudza musoro kuti tine mwana ari kunotono watakasiya ane dambudziko mwene mwe akatsikitsira nzeve dzake akaisa pasi. Saka ndisingazivi kuti vari kutarisa kuviga mwana here kana kuti vari kutarisira upenyu hwemwana. Ava vanhu inini vatondiremera nokuti kana ndakatarisa ndiri kuona kuti vanhu vari kuratidza kufarira rufu rwemwana wandakabata mumaoko. Nokuti ukaona vanhu vasingagoni kufona vachibvunza kana kungosimudza tsoka zvako vachizoona kuti mwana akamira sei. Kurwadwa kwemwana wangu ndinotoonekwa nevamwe vangu ndoraramana mukati mekereke. Augustine Major ndozitara baba vemwana. Ndinotenda. Maita basa nenguva yenyu yakanaka. Chirongwa chimwe chetezvo bandiko revakaremara disability constituency tosangana zvekare sondorotera. Zita rangu ndoitwa Nyasha nawo.